Right. Kozoitawo vamwe sister kubva zvabuda nyaya yemaroro emwana waProfet Makandiwa. I think muri kuona comment yandaisa iyo paragraph yandaisa yanyorwa this lady achitaura kuti kubva zvabuda nyaya yemaroro emwana vatenda havasi kufara nekuda kwekuti vaona kuti papa vane imba yakakurisa ende imari dzedu dzematithing imari dzemaoffering doni. First of all, my sister, maybe ndimatanga kutoona imba inasi imba yaprofeti isitakaiziva kare ende vana vaprofeti vanoenda kuUFI vanoiziva imba iyi. Saka hapana kana chekuti vabatikana nekuda kwekuti vaona imba iyi nekuti yaratidzwa pamaroro emwana. Second of all, inini handipinde UFI but ndangoti ndiisewo 2 cents dzangu ndingokubatsira imbichana my sister. Inini ndakamboita a time yandakarwara negumbo. Ndikaenda kumadoctors zvikanzi gumbo iri mazi blisters abuda pagumbo iri. They are cancerous. Nditori nemadocuments acho up to now. Ndine sister yangu ndoinoenda kuUFI, ina ndiende kuUFI up to now handiende kuUFI. Yakauya ikanditi ndauti tiende kwaProfet. Unonamatiro mazuva ivavo vaiita healing and deliverance. Tereki kwaiungana vanhu zvirema chichi vanorwara vane maproblems. Sister yangu yakanditora ndandiri pawheelchair. Gumbo iri ndisagona kufamba rakaita matutu. Nanhasi ndine mamarks ezvandiri kutaura izvi. Zviripo. I think kana paGoogle zviripo. Ndakaendeswa kwaProfet Makandiwa kuya. Vakapfuura nepatatiri nepapakagarwa nezvirema nevanhu vari kurwara nemaproblems. Kutaura chokwadi havana kana kundibata but ndakafila a certain heat wave yakauya pabhodhi yangu yese. Handina kuzvinzwisisa and I was in doubt because I didn't believe in him as well. Just like zvamuri kuita izvozvo. Ndobva ndaenda kumba usiku hwacho ndarara. Ndakangomuka ndichinzwa kunge machira atota ndichitarisa ndione mazi mvura anga akazara pamubhedha pangu. Mablisters ese ayaputika from nowhere my sister. Ndopa ndakatanga kuti munhu yanenge munhu waMwari because dai ndisina kuenda ikoko kwandifunga kuti mablisters waiputika ende hapana anga amabata. As the fact that ndakaenda ikoko ndikafila something I believe kuti munhu waMwari number 1. Number 2, kana muchitaura kuti imba iyi yakavakwa nemari dzevanhu. First of all, vanhu vanoenda kuchechi kwekuya vanhu vakuru vazhinji vari above 18 ende vanoenda vega. Hakuna church in this world whether yemapostori isingabvise offering isingabvise tithe. Chero mukabva ikoko kwaMakandiwa, chero mukaenda yepasi pemvura kana kumugodhi, kana istori mari unonzwa kuti uyai nempiro nezvipo nechi nekuti ndo murau wemubhaibheri. Mubhaibheri chemo zviripo kuti uyai nezvipo nezvipiriso muimba yaMwari. Saka haasiri wekutanga wekuti mungati hanzi imari dzevanhu dzemaoffering dzinobiwa dzichizonzwi. Ende dai yanga iri mari yemaoffering chaiyo ndofunga chechi iyo achipindira pasi pemuti wasina building. Makandiwa nevanhu vese vaya makatarisa UFI zvayakaita, the building, the church, ndiko kuri kuenda mari dzevanhu nekuti akaisa temberi. Kune mamwe machechi ane makore emwe yandakambopinda some few years yandakazvarirwa mairi nanhasi ine gotekwa risati rapera but chechi iyo ihombe. Ine masangano amauti mabranches mangani but nanhasi kwavanoti kugotekwa kune mazisimba akamira kudai. Vari kutadza kuvaka chechi nenyaya yekuti mafundisi ari kudya mari. Asi Makandiwa akatanga yake chechi. Look at UFI, how beautiful it looks. Ndo mari dzevanhu dzamuri kutaura idzo dziya. Mari dzevana vake akavaka sheuta yekuti vanhu vauye kuzonamatira. And even vanhu vakabvisa tithes or offering chero vakamublessa nemari, hapana akabatirwa futi kuti blessai munhu waMwari because they believe in what he does. Even asiri munhu wechechi n'anga chaiyo handi unoenda unobvisa mari yedare, unoenda unobvisa mari yechakati, unonzi tenga huku tenga chi. Munozviitirei kana musingabhelieve kuti munhu yanondiyambutsa? Iwo unogona usingatobhelieve muchechi uchienda kun'anga but kun'anga unoenda mahara here. Kumaprofita munoenda mahara here. Makrete mazaya mune muchipiwa mune muchiti ari kunorashwa here kana ari kunojiwa nevanhu vaMwari. So long munhu uchibhelieve mumunhu wako whether in'anga whether muroi whether ichi uchibhelieve kuti anondiyambutsa ukamublessa, it's not a crime and you are not forced. Hanzi ndakamboona vanhu vachimanikidzwa ino chechi kuya kuti uyai mundipe mari, uyai mundipe mari. Vanhu vanobvisa vega. So let's not just talk without thinking. And I don't think this man anongoita church business. I believe he's got also businesses he does. Hanga uya achikudzai everything that he does behind church.
asi handione chakaipa chekuti pabviswe tithe kana offering, cause zvinoitwa kwese. Kana munyika chaimo munobvisirei matax? It's everywhere. Mamwe vanhu isusu chaitina vanhu vanoti maititi you are my role model, munondibatsira nezvakawanda, batai nepapa. Isi tinopiwa wani mari nevamwe vanhu. Vandotaura kuti I'm your silent follower, handidikana zvekunzi nditombozikanwa, but zvamunondita zvinondiblessa. I partake, I take the grace. Mumwe munhu andiona grace pandiriwo usingaioni. Same nevanhu vaivo Prophet Makande, vane zvavanoona pamunhu waMwari, vane zvinovayambutsa. Inini ndikutaura from personal experience kuti murume uyu ane zvakandibatsira, but I don't go there. But I'll never speak ill about him. Let's not just use jealousy. Munyika hatimbofe takafanana, takatozvarwa tiri mumaklasi, pane the poor, the medium, the rich. Iwe kana uri muklasi yako iyoyo, if you don't want to belong in that class, work hard and be like him. You can be like him without discouraging vanhu vanomuda nevanomutevera nevanomupa mari or nevanobvisa offering church kwavo. Let's not just talk anyhow. Ngatidzidzei kufunga nekuuploada panoitwa zvakanaka. Imba iyi tinoiziva, tinoiona is everyday. Ameno matotanga kuiona nhasi. Tatonoita nekuiona imba iyi. Hapana chinoshamusira ini, handifunga kuti vana vamakandiwa varwadziwa neimba iyi because vanotoiziva. Ndosaka vachiombera maoko. Musi wakatoannounce zvemarriage yemwana wake, vanhu vakafara kuchechi pamwe mamusiko my sister. Kwakafarwa usingaiti takazviona pasocial media. Let's not spread false rumors, and let's not accuse people with things that we do not have full evidence of. Thank you.